ndinokuchingamidzai zvekare pano paHarare 263 kana uchiri munyowani pathis YouTube channel chandinokumbira ndechekuti usubscribe utena on the notification bell. Muri yeZimbabwe, I really appreciate you nesupport yamuri kutipa pathis YouTube channel. Rudo rwenyu rwakatikoshera, ndatirambi tichisubscribe nekutena on the notification bell. Nhasi ndine nyaya yaAteshesta Ziki, uyo murume wekuzhombe. Chiri kuitika munyika yedu yeZimbabwe? Mweya yetsvina chete iri kubata vanhu vemuZimbabwe, nekuti iwe usatambe, nekuti unoziva kuti chinhu ichi chinosungisa obva wachita. Murume iye ane 22 years oita turi zidumbu rake achinobata mwana mukomana ane 15 years chibharo. Kubata umwe mukomana chibharo, kusodomaiza, ndozvandiri kuzama kutaura. Asodomaiza mukomana ane 15 years. After asodomaiza mukomana ane 15 years, apiwa 15 years mujeri. Vasikana nekuwanda kwavakaita munyika yedu, nekuwanda kwakaita maruva enyika munyika yedu, wobata umwe munhu anenge iwewe chibharo, unenge uchinatsofunge kusodomaiza mukomana, chabenefita pazvinhu izvi apinda mujeri kwe15 years. Ndomborota zvatinofunga comment section pamusoro penyaya yemukomana uyu kuti anodeserva here kubuda mujeri kana kuti uri kutunga nyaya yake waimupa makore mangani. Much love.